Yo, what's good YouTube? It's a boy Blaze and Squad. Welcome back to my YouTube channel. So guys, I'm back nenya reset. I'm back nenya rwadza nyano bata singaiti. Imagine mwe munhu uda kuspoila mchato wevamwana mana. Vanhu vave kumasuta vari kumadresi munombozviramisa seko. Ndo zvamune makarongwa here. Ndo zvazvinoitwa here. Aminoona menyati pamunohaya madresi ekumuchato aya ne mukadzi wekumadresi akuuya kuvanyadza pamberi akuti chibvise dresi rangu, dresi rakudiwa. Takawira anoti dress murupfeko saka 4 saka 4 dzakwana bvisa dress iroro pavanhu era mana pavanhu ere boys obada zvakaoma mana. Anyways, let me show you the following clip. Amenya twachikuruswa dress nemuridzi waro vachidotorwa mafoto nevanhu kanzanga vachibva papo dress rakudiwa ngavachibvisa. Zvakaoma mana. Let me show you the following video, but don't forget to like, comment, share and subscribe my YouTube channel for more Mukuni understand. Let's go. Understand. Napenda maendeleo na maendeleo life. Hey guys, nini hizi mtandaozo? Ndeze kutoro kwa changu. I beg guys, thank you for watching the video to the end. Please like, comment, share, subscribe my channel for more Mukuni understand. And ndinachikuwedzera ndachitaura. You guys taure comment section mundudzo zvakamira sei. Mundudze kuti toita sei nevanhu vakadai so. Todini nevanhu vekumasvingo. Zvakaoma. Anyway, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe my channel for more Mukuni understand. Thank you.